DP. Hello, Diribu. Dinonzi Nkoma Scorpion, Nkoma Bazooker Reptile. Aripa Beth in it Nkoma Cloud Tafats kwa Chikukwa. Rema Popo, Rema Zimdancehall, and Nkoma Bazooker Scorpion, Nkoma Madma Bazooker. Okay, cool. Nambona kizweni the freestyle company. Oh, right. So before we go, Mbare, we're going to 1 minute. All right. Yo, burn up gang, Bagaloop, to the Jagaloop, Bazooker the Reptile, big up Silverstone Sound, Elder Mad Minox, Ghetto Crown King, big up no soft rap music, big up no soft Mado, Basaidi, big up no self to the fullest. Yeah man, yes me I say, Bagaloop, to the Jagaloop, Bazooker the Reptile, burn up gang, yeah. Because I come to me some circle. Bauti kuti mbacho ndipeke ndinenge ndiri serious andiseke komata kunaka kuita kunge keke don't all but again inini but machine go but size young good but me na friend and not me na friend of in the pie don't all but again inini but machine go but size young good but me na friend and not me na friend of in the pie. Collect Kabum Alliance Bazooker the Reptile in the run. Partner. Okay. So what are you get a Mbare na 60 packet number 81. And then ungo gara sikukwena nchingono chika zangu ndobva ndenda unorara zvangu muna 70 pa gate number 35 kunogara inini na sekuru wangu nevamwe vanenge navamai vekubereka nedzimwe hanzvadzi dzamai ane dzimwe hanzvadzi dzangu nevanenge navangu kusanganisira nevamwe vanengina nevamwe vanasekuru vamwewo but vamwe chete namai futi vekuna 60 pa 81 ivava vari kuna 7 pa 35 Panamba 35 abasi bana call in the boxer. Ndipo pandinoreva ndipo pa vamwe chete namai vangu tine ukama. Sikuti baba call in boxer iyanzvadzi yagogo vangu amai vakabereka mai vangu. Vanimba zvavo kumaflats kumatererino. But ipapa 35 futi ndepavo futi ambuya vangu ivava. Ndafana nekusi. Yabo. Saka unokuwa career yako inoenda kukurira. Zvekufamba sei pakuimba? Pakuimba pa career yangu. Ina ndononge career yangu yakafa zvekudaro. Kozi kana ndikutozikanwa na bound killer ka. Handingati career yakadya. Ndikatoti baba bound killer ka. Mungatonditumirawo kana mamwe masini ekustudio recording kana zvemavideo shoot ezi ndoda mabhasikoro mavideo shoot senge ndikutozikanwa ndikudiwa futi handina ngoma freeman echikedepost tangoma freeman chiri mukanditiro kana bhasikoro rangu repavidhiyo ndotoona keri yangu isitoita bho keri yangu handonenge inenge ichifa ndikatoti baba chimonditengera hako kana ma-video games, ma-PSP, ma-PlayStation, kana runhare chairo, kana ma-headphones, inofadza njere dzangu. Baba ukanditira izvozvo kana ukandidhiripisa kunge murume anonzi Mbida D, akafanana nemurume anonzi Soja Love, kuti ndikadhiripa kunge Mbida D akapfeka baseball t-shirt inopfeka John Cena, kana mwana waVandemu akafanana John Cena, mufirimu inonzi No Way to Run. Ndotofara ndononge keri yangu inenge yakaita se yakafa. Saka zvinenge zvakaendwa. Kwenda usina kuenda competition yema-artist. Iri competition iri. Ndombonzwa kuti City Sports Center mune zvimwe zvakamboitika kuti hanzi kwakazvimbowa kuti ndakamukwapaidza
kana kuti sekala zakazvimba kuti hanzi handifare pakakwara nekuda kwechihutsi chichipitikei hanzi vanhu vakuzoblema inini chichi here ndo zvimwe zvandanga ndanzwa zvangu izvozvo vandinoreva kuti nezvinhu izvozvo ka zvakada kuti ndisade kuenda kusports center ndinotya izvozvo zvangu kune mamwe madisaster anenge wayo kuti unosangana nedisaster muchishona ndo yatinoti hanzi njodzi. Saka wafunga kuti wavakunda vese ndaifunga ndaivakunda vese aivayo daivangotoonika jagwa saka wanga usikadi jagwa ndairida saka zvakazofamba sekuti usaende nyatsotaura nyatsoexplaina hani ndakangotya zvangu kuti kwakabuda kuti ndakamukwapaidza kuti kala sakaimba kuti handifare pakwaya kuti kwaizokandwa kana zvimategas kana imwe inoafecta vanhu paunenge uchiimba asi waitoda kuenda ndaitoda kuenda saka waitya ndaitya nezvandakambonzwa nezve6 sports zvanai manje uda kuenda here kumwe kwauda kuenda akunge ndinotoenda kana svikatonzi gramisarena kana stodart yacho futi ka ndakatombobuda nekuya kunobaya kwavanhu zvine minzwa kuya pakandwa esi mabhodhi pachimba mumwe muimba inzi hanzi soja d wedu umwe mufana aimba nge jadafu kangaring hanzi gwerengwende chibharubharu pachi saka chingotrovera ka freestyle racho tione kuti mukuita ndoziva takashaya kuti pari pangari alive zveshuwa ndakambosangana nedisaster yakadaro zvizvo ndopakakandwa mabhodhoro makeni chichi ende mapurisa akati zvakaitawo nevanhu kuti aiwa mukandichi kukwadzana nemabhodhoro saka aini ndakabuda ndakatiza saka ndiri munhu wekuti ka zvinhu izvozvo ka ndotomboziva about myself asi ndinongona kuti apa pacho ka hanzi gwara harina mbonji ndakambozvinzwa namukoma wangu epasunnydeal anonzi mukoma tego tampana wangu pangu pacho katoziva kuti ipo kadai kuningunotika zvakati handiende ka ukasaenda ka gwara harina mbonji kureva kuti nyadzi dzinokunda rufu saka unotya kuti wakanoimba kwabata microfoni panoita njodzi ndekupuwa wakamboimba kwakaita njodzi sichisports stodart chii chakanyatsoitika nyatsoitsanangura ati sichisports kwakanzi ndakamukwapaidza nasomusaka gramisarena ndakaimbwa nagrenade vanhu vakarumwa nembwa vamwe zvandatoda kuti munhu akadhakwa arumwa nembwa munhu akadhakwa nemadrugs munhu but arumwa nembwa imbwa dzemutemo kana dzemamonya anenge achipa vanhu order kuti pindai mushe magedhi mufare dani zvainzi nyaradzo yasoja love 6 August ndipo pandakaona mahora ndakajamba futi zvototi mumwe munhu aitonzi kwakakwara munhu futi gramisarena yacho handinoti ndikabata mike vanhu vanojambe nenyaya yekuti kune munhu anonzi grenade blot futi anoimba ngesoja love saka pabig bad machine une imwe song here yaonayo ndine imwe nyowani karegerere kandande kachitotonoti kanofamba sei conquering ndinonzi scorpion ndiri champion big up judge out conquering big up raspombi things stand up raspombi clean up big up bad people wakaoma upenyu wenerera ukachema kuna nokubatsira wakaoma upenyu wenerera ukachema kuna nokuterera wakaoma upenyu wenerera chikoro chotogumira munzira wakaoma upenyu wenerera neramunhuvo ikabarikazvarwa makaita makorokoto mururutsikarova vanhu vachipembera aiziva ramangwana rangu ndiyani neramunhuvo ikabarikazvarwa makaita makorokoto mururutsikarova vanhu vachipembera aiziva ramangwana rangu ndiyani kubvira pakafa vabereki vangu misasi pamatama ichatombopera zvipfeko zvangu manje mune mamvembe sempa
pengo kutya kwangu mafufu sekonzo ndikati ndiseke hanzi rinongonyena ndikati nditaure hanzi akangorora baro seuko ndikati ndinyarare hanzi pane chinomgarawo ive duwenerera munhuwo rekai vakuru vati nzombe huru yakabva mukurerwa pandiri inini parimana nzombe vamwe vanobatwa nemukati memaoko kuita kunge semazai ini ndinobatwa nekuseri kweruoko nerera munhuwo ingava rakazarwa makaita makorokoto mururudzika ruwa vanhu vachipembera aiziva ramangwana rangu ndiani nerera munhuwo ingava rakazarwa makaita makorokoto mururudzika ruwa vanhu vachipembera aiziva ramangwana rangu ndiani. Big up conquering music, big up Jack sound, big up Ghetto Crown Silverstone sound. Nerera munhuwo. Yes I. Apa ngochitune nzara apa sei wadya ere nasi. Yasa ndinomumbira ndacha. Kukumba. Andinombira ndacha. Saka kuda sei bagedi usina kuti. Wo, handangowana mukano yoti ndakwanisa kuwana mukano yoti gumbo. Ita zvazvoti ndikafunga ndikaita movement yekubuda panapa ndikwanisa kubuda ka. Ndingobuda zvangu ndoenda unoona kana baba DJ Fantani kana baba Boss Buga baba DMG. Baba andongosati ndo baba wanga kana baba ya Minox geti. Baba. Ndona baba wakadai ndikabuda. Vanokwanisa kundibatsira nekuona ndiri munhu akunzwa kuti ndiri hungry. Ndiri kunzwa nzara panapa. Wakafenda usati wasvika kuno. Ipapo manje zvishuwa apa nenyaya baba. Fenda nozo. Pane nyaya ufenda angu andazofa. Mwari pamwe anenge ane chinangu andinazo. Kosi Mwari ndowedu tese. Pamwe atonatoti ndikati kuti asafende ndikachengetedza ka. Mwari ese ariko. Anoziya kuti pane zvinoitika pari. Zvinoona vanhu venyama kuti vakadai zvakadai ka. Padaiwa Mwari ka. Anenge ane chinangwa nazvo. Tauya afende zveshuwa akafamba kadai kadai. Mwana nenzaro ichikata ivideo. Kochimoko. Baby ndechako ere? Chimoko ndotoziva kuti zvimoko handishayi. Samukomo wangu Tegwe kuSunning Day vai. Vanamburi vai kuti vanoreva kuti gwara harina mbonje vai. Vakatange baba Bloti esikuvaona zvavakaita baba Grenade vemasimdhanza. Arianetsa ndosvakera baba acho baba Tego. Aiwa yose tsaro zvamutora nezvako nechimoko ichi. Aiwa ndinorati sababa se. Chimoko boy ere chimoko. Chimoko bo. Ndisoshayi. Kuti zvana baba ndivara kutaura kana kutora nezvako ere. Right. Nebaby. Nezvangu ka. Haina baby yo mama nokupisa ka. Manje nokupisa. Nokupisa ka. Ngokuda kamukati. Aiwe sanyepe.